vari ku-UK ikoko handizi ndataura nchiti vanhu ku-UK makadhakwa pozi amurecognize vamwe vari kuno amuremembe vamwe wenyu maraini plus munowanza chisara chekushamisira muchidada kana maya kuno kuafrica kuzimbabwe muchikoshamisira ukakumbirwa kana dhora chainotaura kuti huna ukakumbirwa kana asi unongochinyepedzera kutumidza marori kuno kwachitonga ari kufaya ndati mukazodhinwa nekuti ndataura speech ndataura nchiti hazvabasa nemi mundikwanisa kana undiponda kwacho kuchera mukafuka undiponda ini ndinochengetwa pane zvinondichengeta musonofunga kuti unoda kundiponda iyo ndionopondwa obva wafa musonofunga kuti unoda kundirongera kana kuti munhu andibaye nebanga ndionobva wabayiwa muso wacho saka agarai baziva kuti chakatochaya kasi kutoti zvamungatoita kutongoripenda kugadzisa hunhu hwenyu mokumbira regerero kuti kumbira regerero kuti aiwa ngatichinjei hunhu chokwadi vanhu vari ku-UK plus musapfurirane nevaive vemasochishanu mu-UK muchidanzi muri kugona hapana kana nyamato chamubuderwa munamato yenyu iri kuenda kuna Lucifer garai maziyero yamunoita chinamato muchiti masochishanu iri kuenda kuna Lucifer isi kuenda kuna Mwari bozi Mwari akati hatombodi kuzviona izvo saka apenda muromo apinde mudenga iri shamwari ifimu inonhuwa inonhuwa saka panoza pane zvimwe zvimweya zvisingadiwe kudenga uko zvochitokanganisa ngirozi kufamba saka unovhita uri kumba kwako asi kana wakuenda kumasote uzvimaso usina perfume ungozora vhasirini riyeri original unongogeza wakazora vhasirini ikaona ukageza negeisha unotonhuwirira zibobo saka votamba mushe vamwe vari ku-UK kana muchikauya kuno muchidadzi daukatsvaga daukabata hamundikwanise adzida ukatsvaga kana ndida muzimbabwe daukagadzisa hunhu ndine mari daukasota unosotwa nemari yako wega ikoko mari yako inosota iwewe tatigadzisai hunhu hekusashamisira chii itai samadminox anogara kucanada tarisai zvaanoita tikotarisai chete mafambiro acho ndokukopera izvozvo komaiti wakazonimamisisa ini iwewe wakumamisire chii atikutovaudzaka 3 iwewe kuti vaudze kukanda mabhokisi vakaramba ndozvavo izvo vamwe vacho vari ngoya mabhokisi nenyaya yekushamisira vachibva saka tokuramba chingopotsera matombo vari kuroora varungwa nditi vachitadzi ndatopenga inini hadzife ndakadzokera kuzimbabwe asi ari kungofa afa kudaro kamurungu keke akamufeka achimuviga kabva karamba futi kuyazomuviga kokotumira masidzi ake chete katumira masidzi chete zvinoita izvo saka unaona vasidzi ko mwana wacho haendwe nawo uye nonzi handidi naende wangu anengataura kuti kuzimbabwe kwacho ndienda unoonana pamwe anenge achida kuchinja dzinza anengataita sezvezviri vada kutedzera Michael Jackson aitoita zvinhu zvacho achitoita imi mukazviita hamuzvikwanise Michael Jackson aitoita nekuita imi mukatoita munozviita nekuita kwacho oneka mazoita kudaro kamwana kako kawazvara haunombobvira wauya kuno kumurungu wacho iye anobva wafa anobva ati ndoenda kuti kwacho ndoziyani nekuti unomboya naye wakuvhara chitasi garagara kunokuwa rungu iye agara ariko ndekwake mutoromboya naye kakuno muradza kuti kuitaikura soitasoitaso uchimuradza gashama dzako dzamaiti murovana nadzo bhokisini uchimuradza kuti tembo tapaso chimarana chita sisi chirowana nemawaya ndozvezvo kalife kakwini manje vakapusa saka uchiona vachingoti vakafa vanhu vangorova ubvangu zvangonyura zvakadaro kaganda kacho kangodai songomenya kaitonge orenji tongorumenya orenji ita skini yakasimba seyamadhimani yekuti ukavaona soyaza kuti muchinda marume ku-UK kutonge vakadzi varume vakadzi vachobva ita kunge wesiya mhendu saka varume kutonge vakadzi varume vari ku-UK kutonga vakadzi skini nenyaya yekuwanza chisaladi kushamisira asi tine mari tine mapounds munawo here boys hamuna anodhabhurwa namendunine kuti anofuna ndega chideso chineri imi uri ku-UK muchitadzi tine mari hatisi kudziona kabhozi motora muri kokoko hazvioneke tatsouya kuno kuti kuoneka uchitaura kuti une mari uchipa vamwe kwete kuti mari yako uda kushamisira uchidya ukapa nhomba koi saka uchiona mwari anokutesta achiti akakupa upfumi adakuona kuti uchazoita sei akaona kuti hauna kana brain mupfumi anobva kutsara upfumi kana kusiya uchizadzwa aids ubva tichifa wigwa hauna basa saka munhu ane aids anenge aita sei futi munhu ane negligent asingakwanisi kuona kuti angararame sei saka bhozi atadza kuzvikontrora saka imhosva here kuti aids unongotadza kuona uchifamba tadza kuzvitarisa mafambiro but hanzi aids aichatyisa kamuzimbabwe
varitoichatyisa bhozi vane mapirizi but mai mapirizi acho chausingaziyeka ini ndoda kunyazotaura chokwadi disadvantage ine disadvantage kuti pane percentage yebrain yako inenge yatoshota usikotesa ndogara navo inini vanhu vane aids unomuona zvaanoita manje akasiya chinhu chakapa ndizvi akadzoka anokanganoti aisapa utakakupopota chiti ndashaya chinhu changu ndabirwa chinhu changu papaye manje uzochiona but ndakangano ndaisapa ona saka senzi dzavo dzatoshota pane pazoshota mapiriti anokanganisa anokudambura futi senzi aya uzi anozovhiringidza ropa racho zveizva kuti system mafambiro aiwa zvisirizvo ukamisa munhu ane aids apa neasina zvakatosiyana pakusimba kana pakambani chepo chepo vachisenza soka ane aids neasina zvakatosiyana mashandiro anenge vachiita ipo paya haunotonyatsozoona itobuda performance inotooneka kunzi uya aurwara ya anenge achita munhu ane aids haagare 10 minutes kana 20 minutes asina kuda kuwana kanyeke kupopota anoona kuti chimwe amene anokufanira kakuvhunduka dzimwe nguva kufa mapirisi aya anenge anovhiringidza memory system kavo memory chaichaiyo inochengeta information kana inochengeta zvaanzwa inoita kunge inokanganisika zvimwe time memory yacho inotobhagadhika imwe nguva habhozi munhu ane idzi nemuna zvakatosiyana ko munhu murume anoiswa kusaidi ndo mapenzi chaiva ngoshani malesbians magays vaiva ndo masodomu kuparadzwa yamai manje ndo vanhu vasitomboda kuonekwa ivo vaya handiti vakudzoka kunoko kuzoiti akuno kuvakavari kurohwa kunoko vaudze vasiye vauye ngavauye kuno asi havadzokeri uku kana vaya kuno haudzokeri makuva varipo padhuze kuita chii murume anokwira murume kwabuvona kubizi murume anokwira murume kana kuti mukadzi anokuda mumwe mukadzi kaunozoti chii kamwe karesi amene kakagadzirwa nalucifer karesi kukeke kaite kana kuspreada world wide kuti kakangase vanhu manje anenge angopindemo meme kuparara nekuparara zviri kuuya kamai manje uchaiona nyaya yacho kana itanga achiparadzwa najoshua mwari amagideon time ya tapa amagideon manje saka vari kungorarama kekupedzisira asi hapasina resi iyo vari kuparadzwa mai manje bozi vakatarirwa time 1000 years dzavo dzakakwana hapasina kwauchaina izvi zvangu kudai so nekudai hakuna ko vari kumajeri avari kumajeri vazhinji vacho vari kunzi havana mhosva vachabuda vari kutobuda havanotobuda hapana anofira ikoko vari kutobuda ubva vauya nekumasoyo ubva vaudzwa kuti aita kuti mubude ndikuyu saka chinamatai unamata votobva vapuwa zvekuita nemabasa nezvekuita vobva vatotanga kurarama upenyu hwanaka ko mavhenda mavhenda munhu akafa nini hapana chakanganisa atorarama uda kutsvaga kuti ararame atotengesa kana avabira hapana wachadzira munhu anongouya achiudzwa nzi anongotorwa ngonzi ziva kuti kuna mwari chete namata chete kuvarungu varungu vanotozviziva ma unoona chiri kuitika kuvarungu vazhinji vacho vakutoziva kuti kuzimbabwe kune zvikuitika kune murume akatumwa aritonamata akatogarwa namwari varungu izvezvo vakutoziva vari kuamerica uku vese nekunana britain vakutoziva but they just cannot say it out havambofa vakazvitaura chete publicly asi varikutozviziva avo vatozviziva kuti zimbabwe kune murume wamwari mwari akatogara muzimbabwe kuti shu kuti isu takatotizwawo namwari chaizvo kutozviziva ko nyika yedu yezimbabwe yakatodiwa kachosen country kakadiwa kana kuti kange kachizonamata vanhu vanamati vemunhu vanamati vazive mwari vazive kuti chokwadi kuna mwari titi muzodzidzisawo pasi rese kuti aiwaka mwari akauya titi chokwadi namatai vanhu itaiso ibva yapa menda yapo ko mapostori ndoka chaiwo ko vamwe mapostora yamanje zvikuitika kamunyika munomwe makawandisa tumasoro urunzwisa tumasoro turongofoma tumasoro vari kuita tumasoro twavo vachishandisa mishonga vari kutora vanhu vakati dzitori n'anga zvasi asi vari kutohwanda negemens bcause vakuziva kuti vanhu vakawanda havachadi zvemishonga vauda kunamata saka vakupfeka gemens kuti muuye
mauya manje kuti tikukupai anointing oil ari mafuta akatobikwa nezvimishonga wobvisa mishonga yayo kuti musaione wanobvisa midzika wobika bika mafuta yayo wokupai ari mafuta ai mishonga chaiyo kutori mishonga ko ava ebed angel namagaya namakandiwa avakatodhakwa vana zvipa makandiwa nje hamina anzi akugara kusouth africa ari kubvobvirei muno vandimbomubvunza vanhu vachienda kwamakandiwa kuti nai pasta kuzogara kusouth africa imi mucheche nyiri kuno kuzimbabwe chii chiri kuitika aiwa isi mari pane zvikutizwa ipapo ai zvamusikaoni pane zvikutizwa seonoita chechi panapa iwodaifunga kuti munoita chechi panapa ndii une unogara kucanada uko chechi iri muno ndozvakamboita kanhiri kana zikapo kamataura kaubet angel handikamboenda kunogara kuamerica uko kabvokambotidzi ikoko kabvokamboti ndigandibodzokera kambodii kamboti zambia kuti kambotenderera maita basi awafara abo